Munharaunda mangu mbudzi dzinokosha kudarika kungonzi chipuka. Dzinoshandiswa semari. Umwe mambo wemunharaunda mangu akaisa zviri pamutemo kuti kune avo vasingakwanisi kubhadhara mari yechikoro vabhadhare nembudzi. Kutengeserana nekuchinjana mabhagidhi, tsanga dzezvirimwa kana mbatya zvinhu zvakatojairika. Mbudzi dzinoshandiswa zvakare pakuripisa, pachigadzirisana vakatadzirana uye kuita chiwanhu kune dzimwe tsika. Mbudzi dzinokosha kuve chikamu cheupfumi hwedu patsika dzedu. Kalahari Red Goat imhando inokura kuita hombe nekukurumidza nokuda kuvandudza zvokudya. Zvinokosha kuve nayo. Pakusanganisa mbudzi dzatagara tiinadzo nemhando yeKalahari, zvinoita kuti tive nemhando yembudzi iyi inokurumidza kukura, zvinobva zvatipa nyama yakawanda uye nemari munharaunda. Kalahari Red Goat inokunda kurarama mumvura shoma inonaya, zvinokonzera kuti dzive dzinotiitira kana pakuita zvipfuyo, tichifananidza nezvimwe zvipfuyo zvihombe zvinofa kana kuchinge kwaita nzara nekuda kwekusanaya kwemvura nekushanduka kwemamiriro ekunze. Izvi zvakaita kuti tivambe Magenic Kalahari Goats Consortium. Iri ibandiko rekushanda nevanoita tsvakurudzo uye vanoisa mitemo kuti vadzidzise nharaunda yedu nzira dzekuchengetwa kwembudzi kwakanaka kusingakanganise kunobatsira vanhu pamwe chete nezvakatikomberedza. Kuti tizvikwanise, tinofanirwa kudzidzisa nharaunda machengeterwo, madyiro, marapirwo uye matengeserwo embudzi idzi. Tinoda kupa varimi muono kubva kuvarimi zvichienda kumudyi, tichibvisa makoronyera wanotora zvikamu 55 kubva muzana ezviwanikwa kubva pakutengeswa kwembudzi, varimi vachisara vaine zvishoma shoma. Pakugoverana ruzivo nezviwanikwa uye zvatinogona, tinoda kuva vamiririri veshanduko munharaunda medu.